Zitori rangirozi Zopemberera kunosha misai kopo Kunosha misai kopo Kusisina nichoro Zitori rangirozi Zopemberera kunosha misai kopo Kudenga Kunosha misai kopo Kudenga Kusisina nichoro mambo Zitori rangirozi Zopemberera Mande kudenga Kunosha misai Mande kudenga Kusisina nichoro mambo Zitori rangirozi Zopemberera kunosha So me the cheese, when this one Oh,
tingowevha oka kuna Jesu. Haleluya. Kana mweya muchene wagara pamusoro pangu ndichatamba sadzidzita. Kana mweya muchene wagara pamusoro pangu ndichaimba saMiriemu. Kana mweya muchene wagara pamusoro pangu ndichatamba sadzidzita. Kana mweya muchene wagara pamusoro pangu ndichaimba saMiriemu. When I don't
asina kubatsira chasara panyika ino deche kunamata chasara panyika ino deche ona isu mizimu takambopira asina kubatsira kutibatsira abatino kunamata Ishe wedu kuti muve simba redu zvino mutibatsire nekuti muri mutsvene Mwari muri zuva renu rinopenya pauzuru Siberia Ungale Pachiboibale Papa Iebirwa Rimburi Hey
Mupembiriose nokuti wakafanira nekutengwa wakafanira nerubidzo rutsvene Mwari hakuna akaita semi. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, Jesus.
Jesu ndakambovimbisa vamwe rimwe gore kati ndichazopa mai vangu vekundibereka mukana wekukukwazisai, regai ndivadane vambokukwazisai sekereke. Pamwe vakuda kuzodzokera kumba kwavo havagarisika, vakajaira kugara vachiona huku dzavo, rimwe zuva munogona kuzovashaya. Regai ningovadana vauye vambokukwazisai. Ndo vapostori vekare vakatanga kunamata kare tichiri ndumurwa, Mwari verugare vachikudzwa. Uyai inyu ndikupei chekutaurisa wise prayer. Mazuva awanda kama matai apera. We're turning 78 this year. Amen and amen, church. Wadikani ndinokufarirai. Pachechi pano perudapoti ndinokufarirai. Mwari anoziva zvakawanzika zvemoyo wangu nechechi ino. Ende kana ndibve ndiende kumba kwangu, ndinozofara wadikani weparudapoti mukanzwa kuti ndazorora, fambai neni nemunamato. Fambaiwo neni nemunamato, nekuti vanhu weparudapoti pano handigoni kukutambirai nekuti munondiitira zvakanaka. Munondiitira zvakanaka wadikani. Kana ndichiona baba namai awa, iturera yangu inondidhonzera marara, inondidhonzera zvakanaka. Kazhinji ndinonyanyotenda mai mufundisi. Zvakanaka mufundisi kundipa nguva yekutaura. Mai mufundisi wakakomborerwa naMwari. Mukadzi uyu hatauri. Chipo chaakapiwa naMwari zvamunomona akadaro. Anongonyarara wadikani, kunyarara. Samai wanodhonza sanzu, wakataura taura hawasumuri. Ebeni.
uyezve wasikana zvakanakawo zvandinotenda parudhapoti pano zvandakaitirwa naMwari, ndichionawo pandiri pano. Kana mukandionawo ndiri chii, handina maturo, asi Mwari wakandiitira zvakanaka, wakandipawo muzodziwa wake mukati menhumbu yangu. Wadikani, Mwari wakanaka. Chandinokusiyirai masoko angu mashoma, wabvana nevarume, musadzwe unyope hwekunamata Mwari, nekuti Mwari murerutsi wezvinoreva. Baba namai ava handitauri, ende mhuri yacho ndinayo, asi yese inokukurwa semarara yese. Ava mai ava ndinotendawo nambai wavo wakawabereka ndisikawaoni. Emeni, handiri kukupedzerai nguva vadikani, asi ndati muzive, dai muchigona muimbi uyu wekuti kana paina vanogona kana ndoyambuka Jorodhani. Ndibatsirei zofamba mumweya kana ndoyambuka Jorodhani, ndizofamba mumweya, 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 ndizoya mumweya, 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 ndizofamba mumweya kana toyambuka Jorodhani, ndizofamba mumweya kana ndoyambuka Jorodhani, ndizofamba mumweya, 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 ndizofamba mumweya kana toyambuka Jorodhani, ndizofamba mumweya kana toyambuka Jorodhani, ndizofamba mumweya, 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 ndizofamba mumweya. Hallelujah. Meya wa baba, meya wa baba, meya wa baba, meya wa baba, muchene, meya muchene, meya muchene, meya muchene, meya muchene, meya muchene,
Shumirai patiri beawashe, taurai patiri beawashe, sunukurai vakareber beawashe, nagarirai kote marido beawashe, batai pakati pedu beawashe, taurai kupenyu where you are. We worship you, Holy Ghost in fire. Beawashe, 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 zozai gereke ino beawashe. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
city of God. Simutsa izwi rako naShe. Rumbidza mangwanani ano. Rumbidza muchinda womugare. Lift your name, his name on high. Glorify him. Worship him. Magnify his name. Worship him. Rumbidza mangwanani ano. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. We give you all the glory. We magnify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mweyawashe tini basa rekubata kabawoko wenye mwari taurai patini magwanani ano takapfa maburi mweyawashe tinolarama maburi dimimani waoto Jehova wenugare baba takapfa maburi nagarinai upenyu wenu magwanani ano Sana, we have made a Rebecca. Meyawashe, Taka Famabuni Mary, Tino Famabuni Mary, Karai Pakati Pedumariano. We are Yes, Lord. Taitika na mweya kuburuka wizita racheso weyawashe. We worship you. Inzwa unzwe chipostori Timothy shedinzwe nokufara rega kunyarara ishe ngavabokunzwa magwanani ano. Mwari ngavakunzwe magwanani ano. Munabato wako gaudzikwe nekufara yauri kuda gaipindurwe nekufara. Simba la Mwari gariburuke yasha gadziburuke. I decree and declare kuti dzikwa nemufaro simba garikuzadze. Holy Ghost fire shinda rabaka ushuma simba rashe garizadze. Kereke inzwa simba rabari umboti ndinzwe nekufara inzwe ndinzwe nekufara ndinzwe ino zizizabo idota unova banu wese badu badu ameni ndoti uya
One stanza chete chimboti hagere pa chigaro. Just one more stanza. Ingomuudza kuti akagara pachigaro. Kunyangwe madhimoni ariko iye achigere pachigaro. Kunyangwe hondo dzevanhu dziriko. Kune musharukwa wekare agere pachigaro chekutonga nekuudza vanhu zvekuita. Agere pachigaro. Just one more stanza. Tikanga tasvika panguva dzakadai vamwe tinoswinyiwa. Tinenge taakunzwa kuti nguva yekusunungurwa yakwana. Nguva yekuyambuka yakwana. Nguva yekusimuka yakwana. Nguva yekuitirwa zvakanaka yakwana. Nezita raJesu. Agere pachigaro. Agere pachigaro. Jesu muchene. Nishewe masishe. Aywa agere pachigaro. Jesu agere pachigaro. Agere
chigaro uchene agereba chigaro King.
simudza izwi rako panashe imomurumbidza mangwanani ano rumbidza muchinda werugare. Lift your name, his name on high. Glorify him, worship him, magnify his name, worship him. Murumbidze mangwanani ano. We worship you, we worship you, we worship you, we worship you. We give you all the glory. We magnify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tinibasa rekubata kabawoko wenyu mwari. Taurai patini magwanani ano. Takapfa maburi mweya washe. Tinorarama maburi. Dimivani weoto. Jehova wenugare. Baba takapfa maburi. Nagarinai upenyu wenu magwanani ano. Oya mandala makausana. Niemedere mekausuma. Meya washe. Takapfa maburi mwari. Tinopfa maburi mwari. Karai pakati pedu magwanani ano. Yamandara makausana. Yes, Lord. Taitika mweya kuburuka. Wizita racheso. We worship. We worship you. Inzwa unzwe chipostori. Timoti shedinzwe nokufara. Rega kunyarara ishe ngavambokunzwa magwanani ano. Mwari ngavakunzwe magwanani ano. Munabato wako gaudzikwe nekufara. Yauri kuda gaipindurwe nekufara. Simba la Mwari gariburuke. Nyasha gadziburuke. I decree and declare kuti dzikwa nemufaro. Simba garikuzate. Holy Ghost fire. Shinda rabaka ushuma. Simba rashe garizate. Kereke inzwa simba rabari. Umboti ndinzwe nekufara. Inzwe ndinzwe nekufara. Ndinzwe ine. Zizitako itota unoma. Banu wose kati.
is with Taura is with Taura is with the Simba. Taura is with Taura is with the Simba. Taura is with Taura is with Taura is with the Simba. Taura is with the kutaura pamberi paMwari. Rumbidza Mwari wako mangwanani ano. Muudze kuti ndishe. Murangaridze vakatendeka. Shikara vakausvanya. Riro mendero tousuma. Rimondero vakausuma vandara vakausvanya. Holy Ghost fire. Mweawashe, mweawashe. Ndinokuremekedza muri Mwari. Ndinokushumirai muri Mwari. Zita renyu ngarikudzwe. Nyasha dzenyu ngadzikudzwe. Umambo wenyu Mwari wekudenga ngauburukire pamusoro pedu. Hakuna wakafanana nemi. We worship you. Thank you, One stanza chete chimboti hagere pa chigaro. Just one more stanza. Ivo muudza kuti akagara pachigaro. Kunyangwe madhimoni ariko iye achigere pachigaro. Kunyangwe hondo dzevanhu dziriko. Kune musharukwa wekare agere pachigaro. Chekutonga nekuudza vanhu zvekuita. Agere pachigaro. Just one more stanza. Tikanga tasvika panguva dzakadai vamwe tinoswinyiwa. Tinenge taakunzwa kuti nguva yekusunungurwa yakwana. Nguva yekuyambuka yakwana. Nguva yekusimuka yakwana. Nguva yekuitirwa zvakanaka yakwana. Nezita raJesu. Agere pachigaro. Agere pachigaro. Jesu muchene. Nishewe matsishe. Aywa agere pachigaro. Jesu agere pachigaro.
changamire ponesi, changamire no muombera, girozi zino muombera, changamire ponesi, changamire ponesi. Changamire ponesi, changamire ponesi, girozi zino muombera, girozi zino muombera, changamire ponesi, changamire ponesi. Imomberera Jesu maoko, Jehova mari muchipo chekubombera maoko, Ishe wemadzishe, Mambo wemadzimambo, Muridzi weupenyu, Alfa naOmega, Muridzi weupenyu, changamire muponesi, miri yose kuzita renyu, kuremekedzwa kwose kuzita renyu. We worship you. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Regaiti kumbire praise team itore nzvimbo dzayo. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Muzita ra Jesu tinogona hedu kuwana pekugara. Mwari ngavatiitire zvakanaka mangwanani ano. Ndinotenda Mwari nemukana wakadai semushumiri kushumira vomai vako vari mumba maunoshumira. I remember very well tichiri vana vadiki kuti pane kamwe kadombo so kataienda kunonzi kumasove kumukira kunonyengetera, kwete masove vamunoziva, asi isusu chipostori chichatanga paive nekamwe kanzvimbo kamaingoti kumasove kekunonamatira. Ndakadzidza zvakanaka uye zvakawanda kubva kuna mai vangu. I think the life she lived became a motivation to be what I am. Ndichikura pane zvinhu zvakawanda zvandaida kuchinja muupenyu hwavo nemuupenyu hwangu, kuti zvimwe zvandakaona ndisazozvione uye vana vangu vasazvione, nezvimwe zvandakayemura ndikazvidzidza. But chimwe chacho inyaya yekunamata. Ndoda kuudza vari kurera vana kuti ukaita vana vako 10 kana 3, anoda Mwari ndiye mukuru pane vese. Even if asingagoni kuchikoro kana zvinhu zvake singafambi zvakanaka, intelligence minus Jesus is a disaster. Can I repeat this? Kana muchirera vana, vadzidzisei Jesu kudarika kuvadzidzisa kwamunoita chikoro, nekuti chikoro chisina Mwari chakafanana nemunhu asina. There are so many intelligent people that can't be fathers. There are so many intelligent people vasingagoni kuva vana mai. Munhu akaziva Jesu ane zvaanoita uye ane kudzikama kwaanoita uye zvine zvazvinobatsira. Kana muchirera vana, varerei muna Kristu. Pane simba ririmo mukurera vana muna Kristu. I repeat again, vabereki vari kurera vana, varerei munaShe. Regai kuvasudurutsa panaShe, nekuti simba raJehovha ndiko kurarama kwedu. Kana tinaShe takaringana, asi kana asipo upenyu hunorema. Inini ndine chinhu wani chandinokudzira Mwari, ini nemasiblings angu, chekuti baba vakaenda kunyanya kwatiri ndisati ndatombosvitsa 1 full year of working. Saka I didn't do much. Hapana zvizhinji zvandakaita, asi pana amai Mwari vakatiitira zvakanaka. Aive neshungu dzekuita akaita. Amen, amen. Vaverengi veshoko ndiverengere ivo kuna Matthew 2, kuna Matthew 9 verse 2 and 5. Matthew 2, Matthew 9 verse 2 and 5. Matthew 9 verse 2 and 5. Udzamba ari padhuze nekuti Mwari vanokuda. Uchiubatirwa vhangeri ngoti Mwari vanokuda. Nguva yangu yafamba. Fana upedza na 12:30 ndofunga ndine 22 minutes plus borrowed minutes. Saka ndichafamba nese whirlwind. Vari kuverenga ndikumbira kuverengerwa Matthew chapter number 9 verse 2 and 5. Zvino vakauya kwaari nemunhu wakanga akafa mutezo avete panhovo. Jesu akati achiona kutenda kwavo akati kumunhu wakanga akafa mutezo, mwana, tsunga mwoyo, wakanganirwa zvivi zvako.
Verse 5. Nekuti chinyiko chakareruka kuti wakakanganirwa zvivi zvako kana kuti simuka ufambe. Hallelujah. And behold, they brought to him a man sick of the palsy, lying on a bed, and Jesus, seeing their faith, said unto the sick of the palsy, Son, be of good cheer, their sins be forgiven thee. Hallelujah. For whether is easier to say, their sins be forgiven thee, or to say, arise and walk? And 2 Corinthians chapter number 3 verse 17. Second Corinthians chapter number 3 verse 17. Now the Lord is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Zvinotarirai inzwi rakabva kudenga kuti uyu No. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Ishe ndimweya, zvino pane mweya washe, pane sununguko. That's the shorter version. Vavombererei varopafadzwe naShe pamwe chete nekuverengwa kwakanaka kweevhangeri. Zvino Ishe ndimweya, zvino pano mweya washe, pane sununguko. Rechishona rechirungu iro rarichiti liberty. Liberty inonetsa vakawanda, inobatwa nemateenagers kukurumidza. Isu regai titaure wedhi ratakajaira rinoti, now the Lord is spirit. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Mazindo pakati freedom, free. Munhu wese apa bata. Alright. Tiri mugore rashe. Ndakandichitarisa kuti ndakandichitarisa nyaya yecapacity. The ability to do things. When the devil is destroying, he doesn't destroy the result. He destroys the ability to do. Anouraya potential. Auraye zvavepo. Kureva kuti kana Jesu achiuya kuti ndauya to proclaim freedom to the captives. Ari kureva kuti vanhu vakabatirwa foundation. Nanchi zvifunga ndikati munhu akasvika pane mbudzi yakasungirirwa, anonoitanhira mavhi, akafurura chibage, akabika chibage, anotora mashizha aabvisa nemaguri, onopa mbudzi yakasungirirwa, oti nhasi inonakirwa, ndairangarira munhu. Asi Jesu vakasvika pane mbudzi yakasungirirwa, havatsvagi mashizha, havatsvagi maguri, vanongoisunungura yonotsvagawo zvayo zvairi kuda kudya zvinoenderana nayo. Mwari vatinonamata is not a donor anokupa zvaasingachadi kuti udye. Ane tsika yekukupa simba rekunotsvaga kwazvinowanikwa. Hatirarame a donor God, tinorarama Mwari anopa vanhu simba, anoti ndauya kuzokuregedza kubva pakusungirirwa kwavakaita. Kana vakunamata Mwari ashandisa dona. Remember, madhona anotipa chikafu. Unorenga uri muimba yeuswa, uchirara pabonde, vokuigira nyemba. Ndo unhu hwadhona. Pamwe vanokuigira inonzi pre-cooked food. Porridge rine salt, porridge rine sugar, porridge rine mavitamins. Iwewe hauna power to decide mhando yeshuga yaunodya, idya iri muhupfu. Iwe hauna power yekuisa salt, idya yataisa muhupfu. Ndo mentality yevanhu vakakuona uchitambudzika. Havadi kuti uende kure, vanoda kuti utambire padhuze, nekuti chisaga chehupfu chikapera unotsoka. Asi kana vari Mwari, pavanoti ndauya kuzosunungura vakatapwa, ava vanosunungura potential. Ndo saka uchiona kuti zvinhu zvaMwari zvikanga zvauya, zvinouya necompleteness. Jesu pavakasvika pane munhu anga akaoma musana, havana kuti mupeiwo chikafu chasara, vari kuti rise up and go.
kureva kuti kana auya ari kukudzosera pasame level nevamwe. Remember, pane semoni yandakaparidza ndikati the ground is not even, the foundations are not the same. Mwari paari kuuya, ari kuuya kuzosunungura vanhu, kwete kuvapa zvinhu zvakasara, but kuvapa total freedom, kuvapa total understanding, kuvapa unonzwa Mwari vachitaura kuvaIjipita, kuvaIsraeri vari kuIjipita, anoti let my people go. Panonzi munoenda nei? Zvikanzi nehwanda dzedu, nemhuka dzedu, nezvesu zvese. But Faro akati vakadzi nevana siyai, mombe nemhuka siyai, endai munonamata musina chinhu. Unotaura kuti ndakadzidza chinhu 1, ukagara patsika dzevanhu, ukagara pakusunungurwa nevanhu, havakutenderi kuenda kure, nekuti vanoda kuramba vachinzi maita henyu, vakatigonera, vakatirwira. But kana vari Jehovha vari kuregera munhu, vanomuregera with total freedom. Pandaverengesa kuna Korinense, unonzwa Jesu vakubva panyika, vapedza kudeclare gore rashe, 3 years later vakubva panyika, vanoti handikusiyei muri meka, ndinokusiyai namweya munyaradzi, kana ndakuenda ndichakusiyai nemweya akakufanirai. Peter akunyora kuvaKorinde, ndopaari kuti pane mweya washe pane freedom, kuti kana ndave naShe ndasunungurwa. Ukasunungurwa nemunhu anokupa sauti, urukurota nyoka, enda unomaya sauti mumba mako. Do you know concept yesauti? Ikagara isiri mucontainer haivavi. Mukatora sauti mukaisa pasurface, inoattracta moisture, yobva yaruza the saltness. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Saka honde yangu iri pakuti muservice yanhasi pane chinhu chinonzi potential nechinhu chinonzi capacity. When we are in the year of the Lord, may God give you capacity. May God give you ability. Let him free you on your ability, not on your receiving. Munoti vanhu vazhinji vaifika kuti Jesu ane utsinye. Ari kuti kumunhu uyu ane 40 years ari pabedside, haana imba, haana poto, haana chinhu, but haasi kuti vanhu muigirei pekugara, haasi kuti vanhu muigirei zvekudya. Ari kuti walk, be equal with others. I have set you free. Pane vese vakaporeswa naJesu, haana paakanzi he prayed and the pain become less. Unongonzwa kuti I came to heal, which is freedom, not to repay. Jesus is not there. Our Lord is not there to repay you. He is there to give you potential. He is there. Ukatarisa vanoroya vanoti harorwi, havati mari, havabvisi zvinoita kuti munhu arorwe. Vanokusiya uine chipfuwa, vanokusiya uine makeup, vanokusiya uine mhino yakanaka, vanokusiya uine makumbo akatsvukira, but vanobata potential. Zvese uinazvo but hazvishandi. Vanonogadzirisa kunzvimbo dzemweya kuti muviri uchigona but potential tauraya. But kana Jesu vakuuya vari kugadzirisa chinhu chinonzi potential. Ndopandakaisa theme inoti sunungu, kureva kuti nyaya haisiri pakuti haugoni, nyaya iri pakukusunungura kuti zvacho zvaunogona zvishande. Remember, murume uyu musana anga ainavo but waisashanda. God did not create a back. Musana wanga uripo but mamhepo anga akaubata. Nonzwa mwana yachinzi your sins have been forgiven. Wona zvaari kuita so. Yozvi kune rimwe ratonzwa kuti ndakabatirwa potential. Unobatirwa potential, kubatirwa ramangwana. Uchifamba so unenge wakabatirwa remangwana. Uchibuda mumba vanobata potential. Hauendi kubasa rinobhadhara, hauendi kunochatiwa, hauendi kunodyiwa zvakanaka. Madhimoni anobata potential. Madhimoni anobata ramangwana. Ndopari kunzi kana mweya washe waburuka, panoita freedom, kureva kuti zvako zvakabatwa zvinoregedzwa, zvako zvakatapwa zvinoregedzwa. Zviripo asi zvakatapwa, zviripo asi zvakarambidzwa kushanda. Ndosaka achiuya kuzosunungura vakatapwa. Nhasi ndiri kutaura nenyaya yekusunungurwa kwevanhu. The devil, munogona kumbogara pasi shoma. Ndokudaidzai manje maine nyasha should be ready or anytime soon.
chinongobvunduka, because kune vanhu vakabatirwa potential. The devil kills potential. Mwana ane kwaari kuenda anonhumburiswa aine 13 years. Nyambisirwa haisi yekuti aite nhumbu. Nyaya iri pakuti ngaarege kusvika kwaanofanira kusvika. Kureva kuti when the devil is operating mumuri, haurayi ma-results, anouraya potential, anouraya foundation, anouraya ramangwana, anoba ramangwana. Unotonzwa Jesu achitaura pana John 10:10, oti Satani akauya kuzoba, kuuraya nekuparadza, but ndauya kuzokupa upenyu huzhinji husingaperi. Kureva kuti vanhu vazhinji vari kuita merry round. Satani akanyangira sembavha, akanobata pasosi. Saka nyaya iri kunetsa haisi zvinoonekwa nemeso, inyaya yezviri kuitika mumhepo. Ende varoikana vachiroya havakubati semunhu. Unonzwa haabate mwana, haaende kubasa, haachati, haabati mari, haagari mumba. Izvezvi ndichitaura kudai so, kune dzimwe mbavha dzabatwa dzakatoita madeclaration pamusoro pevana. Haana kwaanoenda, haana chaanobata, akaenda kubasa anopfekedzwa rejection, paanofanira kubhadharwa ndo paanosvika kunzi yakawandisa. Satani murewi wenhema akatsvaidzwa kare kuti anoshandisa vana vevanhu achivabira zvavo. Ndine munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano. Unofanira kusunungurwa. Une potential iri pauri, une capacity iri pauri, but Satani ane zvaakaita. Unoziva kuti kumwe kunetsana mumba so, unoshayudzwa kuti kana spuni yadona ndo yatarwira here, kuti spuni yadona ndo yatiri kupopeterana here, kuti spuni yadona. Ndakaona umwe mukadzi nemurume wachiro vachitorwa, waisirei dhiziri paCautex. Ini ndine engine mapoints. Ufunga kuti point yepainjini imari ukaikonveta. Uya akati aiwa ndangoona Cautex. Uya akati aiwa ini mota yo handidi munhu ane musikanzwa, ndoitora mota yo ndindakakutengera. Wadirire ifio hapana musiyano weCautex neinjini. Vanota rese idhiziri, asi nyaya iripo. Kune kwakaitwa mhiko, endai kumba, asi potential yemufaro tatora. Endai munogarako, asi hamugare nemufaro. Wai Satani anouraya background, anoshanda nevaroi kuparadza background dzevanhu, anoshanda nemhepo kuparadza foundation. Ndakazovabvunza ndikati mapoints imari, zvikanzi pamwe ndowana 6 rand. Shuwa uri kuda kurova mukadzi mukuru kuda kwe6 rand yekuti ukapa ngano kuzoti I need paper money. Iyo ndoyo uri kuda kurovera mukadzi iyoyo, kuti injini kuti Cautex, kuti injini kuti Cautex. Imbodzokera upenyu hwaunorarama so, unoona kuti kamwe kakutenderedzwa so, hakazirikega so, pane kafreedom kakabiwa naSatani. Zvinokutenderedza zvinoreva kuti kune muvengi akaba manheru. Jesu haana kuuya kuzogadzira mabunnies of food nemagreeneries echibage. No, akauya kuzosunungura vakatapwa. Unotenderera so, wakamira panzvimbo 1. Satani anobata, anouraya chinhu chinonzi potential, anouraya chinhu chinonzi capacity. Unoziva kuti kwaiberekwa vana kwaIsraeri gore negore kuIjipita, asi kwaIsraeri gore rakaberekwa Jesu ndo rakanzi batai vakomana. Kureva kuti vaida kuuraya potential. Asati amira, asati ane popularity, ngatimubatire ikoko. Ndambotaura ndikati kana muchinamatira vana, regai kuti ndichamunamatira kuti aroorwe yaamhandara. Anoiswa mweya we-anti-marriage, aine 4 months, aine 1 month, aine mwedzi 1. Satani murevi wenhema, pese paanowana mukana anoparadza. Ndosaka Jesu vakauya kuzosunungura. Vaizviziva kuti vakasungwa variko. Ndine umwe mwana wandainamatira
mapepa emba. Baba, ndasubmita mapepa emba. Ndikati ndeye kutanga ere zvikanzi hongu. Ndikati mapepa acho akanamatirwa ndani. Zvikanzi chakangotosaina tikapa agent. Ndikati imba yekutanga zvikanzi kunoisa musystem offer haichawaniki. Ndakasaina agent wachakati iwe agent ndiye akasubmita ari kuishaya. Kusaina yechipiri agent ari kuishaya. Yechitatu ndikati ndipei kuno inini nditumire kwada kutumirwa ndimboisawo paemail yangu kutumira inini so manheru so ndikazvanzi Jiriji watanga kuona kuti nyaya haisiri pana agent. Agent is professional, but kuseri kune mhepo dziri kuda kuuraya kubvira pafoundation dziri kuti mapepa aya akapinda akakwana. Ngati kune munhu wandiri kutaura naye, mafambiro ari kuita upenyu hwako haaziri normal. Maitikiro ari kuitika zvino haaziri normal. Pane akatibira. Tiri kuda kuti mweya washe umboburuka musevhisi ino. Hanzi pane mweya washe, pane sununguko, pane simba rashe, pane sununguko. Takasiya Roma tikasiya Anglican kuti tizonzwa nyaya yesimba. Vanoti kumuziva nekumuziva musimba rake guru. Kureva kuti kana akuzikanwa there is power. Nhasi ndine mamereja andinoshuura. Nhasi ndine dzimba dzandinobudisa. Nhasi ndine vanhu vane potential yakabatwa naSatani. Ndati mweya washe uri pano. Pandasimuka kupraise team, ndati mweya dzika utenderere. Useche vakasungwa, useche vakabatwa, useche vakadziki. Shikarabakaushanda. Ndine zvandiri kunzwa. Ndati pane sununguro yaShe inofanira kurangarira vamwe vana baba, inofanira kurangarira vamwe vanasikana, inofanira kurangarira umwe mai. Masikatano ndiri kuzvinzwa mandiri kuti kune mumwe munhu akasungwa. Ndichitaura kudai tsoka dziri kupisa. Uri kunzwa mudumbu, uri kunzwa kuti pandakamira hapasi kundiitira. Ndauya ndati mweya washe dzika utenderere. Umboita basa rako rekusecha. Hapana here pane chitsinga, hapana here pane mhiko, hapana here pane zvirombo, hapana here pane zvikwambo. Ndauya nekuburuka kwesimba, kusimba kudzika kwesimba rake guru. Musevhisi inoyi hakuna dhimoni rinobuda, hakuna chikwambo chinobuda, hakuna anobuda akadaro. Vese vakanzi hamuendi, nhasi munoenda. Batai dhoiro. Ndati hakuna atmosphere iri pano yakaoma vakomana. Ndati pane mhepo yedenga yandatendera kudzika kuti vakasungwa ngavasunungurwe, vakabirwa ngavasunungurwe, vakabatwa. Pane vanhu vandiri kutaura navo so uri kunzwa mudumbu, uri kunzwa musoro. Atmosphere yachinja. Kune mhepo inovhuvhuta yandatendera kudzika, yandatendera kufamba kuti vane capacity yakaurayiwa, vane ramangwana rakaurayiwa, vane future yakatapwa, vane matumba akabatwa, vane mari dzakabatwa nezita raJesu. Oya mandara vakaushuma. Baba ndinotaura mhepo yedenga inosunungura vakatapwa, inosunungura vakabirwa muzita raJesu. Ngozi dzese ngadzindinzwe, zvikwambo zvese ngazvindinzwe, nyoka dzese ngadzindinzwe muzita raJesu.